Hallelujah. Amen. Amen. 10:34 of Acts. Peter began to speak. Peter began to speak. I now realize I now realize that it is true that it is true. that God treats everyone on the same basis. God treats everyone on the same basis. Well, He treats everybody on the same basis. Haazotarise vaccination kuti uyo akabayirwa vatana. He treats everybody on the same basis. whoever worships him Whoever worships God and does what is right and does what is right before is God acceptable to is him, acceptable to God, no matter what race he belongs no matter what race he belongs to. Hallelujah. Munhu anoita zvakanaka anogamuchirwa naMwari. Asabasa kuti muIndia, asabasa kuti muZimbabwe, asabasa kuti muChina, asabasa kuti muBritish. Munhu akangoita zvakanaka chete anogamuchirwa naMwari. Hallelujah. Amen. Saka ari kuti vakavhaccinatwa chete ndivo vanogamuchirwa naMwari ndiani? Hazvisizvo. Vafundisi vechechi yaJesu Kristu vanonamata Mwari, vanotenda, yanguva yekuti muchisimuka mumbire netsoka dzenyu modhifenda shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ratakwa kusvika palevho yekuti gare mazuva mashe manitera ivo vacho vakavhakisenda kuti vapedzisira kunzi hakuna munhu anonamata. Amen. We are heading towards that. Musatambere zvinhu izvi. Musatambere zvinhu izvi. Ine mashoko akanyorwa akuitika, but aitika vanhu vakararairwa so. Hallelujah. Amen. Vafundisi vese vane masangano makuru vakarara zvinhu zvakuitika vakusapota kuti yes. Jude, verse number 3. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai. Jude akati achishingaira zvikuru kutinyorera pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Aitinyorera about our salvation. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai. Akaona kuti zvakanaka kuti anofanirwa kutinyorera. Ndichikurayirai kuti mutirayira kuti tirwire kwazvo kutenda kwakadai kupiwa vatsvene kamwe. Varume kutenda kwakuda kurwirwa iye zvinezvi. Yes. Vafundisi vemachechi kutenda kwakuda kurwirwa. Hallelujah. Amen. Rwiyai kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe. Yes. Lose it and they will never get it again. Lose faith and they will never get it again. Varume rwirai kutenda kwakuda kurwirwa iye zvinezvi. Pauro anoti Kristu akandigadza kuti nditavirire evangeli, to defend the gospel. Yes. Saka pakuda vanhu vanodefenda gospel. Nekuti kune vamwe varume vakapinda pakavanda, vakapinda muchechi secretly, vakagara vaisirwa kare kutonga uku. Varume vakagara vaisirwa kare judgment, vanhu vasingadi Mwari. Vanhu ivo vakapinda but vanhu vasingadi Mwari, vanoshandura nyasha dzaMwari wedu, vachidziita utere, vachiramba tenzi uyu tenzi Jesu mumwechete, Ishe wedu Jesu Kristu. vanomuramba. Hallelujah. Amen. Takaona vana mutendi vachiramba Jesu. Chapter what? Jude chapter 1 verse 3. Haina chapter hayo, inongori Jude verse 3. Takaona vana mutendi vachiramba Mwari. Yeah. Vakukoshesa vaccine. Kuti kana usina kuvaccinatwa auye kuchechi, auye kupaseka. Yes. Hallelujah. Zvino vana mutendi vanotungamirira chechi vodaro kwamaminista aya vanonge vari vakazvigarira vodi ndiani achaudza zvaJesu varumana. Kana ima mutendi madaro achaudza zvaJesu ndiani? Hallelujah. Though my leaders, vana mutendi. Yeah. Isaiah 56
Israel's leaders are condemned. Israel's leaders are condemned. Ndichangobva hapo nayo pavhesi ya 10. God says, all the leaders who are supposed to warn my people are blind. All the leaders who are supposed to warn God's people of the dangers of the devil, they are all blind. They know nothing. They are like watchdogs. That don't bark. They only lie about and dream. They only lie about and dream. They cannot defend the gospel. They cannot even warn the people of God that this is dangerous for believers. Hallelujah. Verse 11. Yes. They are like greedy dogs. That never get enough. These leaders have no understanding at all. These church leaders have no understanding at all. Every one of them does as he pleases. And seeks his own advantage. Hallelujah. Izo zizi nyaya kunzi vakavaccinatwa chete ndo vanoenda kuchechi. Yakuita kuti every pastor ane cheche yake amanikidze vatendi vake kuvaccinatwa. Kuti kana vavaccinatwa vaatenda machechi service. Kana vaatenda machechi service vobhadhara chegumi. Kana vabhadhara chegumi eta to the best advantage of the pastor. Nokuti vanhu vakasabaiwa vacharega kuuya kuchechi. Kana varega kuuya kuchechi hakuna chegumi chinouya. Saka pastor apa disadvantage. Saka akutoparidza vaccine is no choice. Kuti awane mari. Hallelujah. Verse 4. Let's get some wine. These drunkards say. And drink all we can hold. Hey. For tomorrow will even be better than today. It was better, my leader, sir. Tomorrow will even be better than today. But the leader in James, akati no one knows about tomorrow. Hallelujah. Amen. Dai mwara katibatira naye. Mwari ngawatitire zvakanaka. Ndachingotedza musoro wenyaya. Ndaona mumwe musoro wenyaya wanga uchinzi this former second lady anzani Mary Chiwenga akumbira vanonamata Mwari kuti vamunyengetererewo because aona kuti battle yaari kurwa nemurume wake yamukurira. Amen. Akumbira vanonamata kuti vamudi vamunyengetererewo kuna Mwari. Idea iyoyo amai yakanaka, but haidi kungova idea yekufunga. Kana matorealiza kuti apa paakuda Mwari apa, kuda kuti motodzoka kushoko raMwari moona kuti rinoti kudii kuti muzova neukama naye. Kana maita ukama naMwari mochikumbira vanonamata kuti vakunyengeterere kuna Mwari kuti Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Asi kunyange zvakadaro hazvo semunhu anorwara, zvakanaka kuti vanonamata tingovakumikidzawo kuna Mwari kana Mwari achida akuvabatsira. Hallelujah. Amen. Koya kuti nyaya hombe yandanzwa ichitaurwa ndeyekuti vakwanisa rinenge gore vachirambidzwa kuona vana 2 years vachirambidzwa kuona vana. Hallelujah. Saka ndatarisa nyaya yacho ndikati 2 years vachirambidzwa kuona vana. Ndobva ndadzoka kumurume wacho, ndobva ndaona ari vice president of the Republic of Zimbabwe. Ndikati zvakanaka izvi. Ndobva ndamuona zvakare
ari minister of health and child care. Kuda kuti murume uyu basa raainaro ofisi yaka portfolio yaainayo inofanirwa kunyanya kutarisa vana, child care. Saka kana yava kutarisa vana, vana vane kodzero yekuva padyo navabereki vavo vese, baba naamai, kunyanya amai. They know the child care. Hallelujah. Amen. VP yedu. Hallelujah. Amen. Ndiwana mkanya, ndiwana sekuru wangu. Tinoda kumusha kumwe chete kuchikondo kuweza. Hallelujah. Amen. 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 Ndo kwa tinobva tese. Ivo vari mumashure mbichana isitiri nechepamberi mbichana. Iyi hama yangu chaiyo. Saka kutaura kwandinongoita nekuti ndinoziva kuti handina mukana wokusvika kuofisi kwavo, handitenderwi kana kumba kwavo. Asi ndiri pano kudai ndoti Your Excellency, as a leader, number one, and as a believer of the word of God, mushoko raMwari mune mashoko akanyorwa anoti imi vanhu muchikanganwirana kana mumwe ane mhosva nemumwe, Kristu sezvaakakukanganwira iwo. Saka mashoko angu anoti mukuru wangu, kana muchitenda muchigamushira muchinzwisisa kuti makakanganwirwa zvivi zvenyu naKristu, kana muchigamushira chinhu ichi kuti makaregererwa zvivi zvenyu naMwari, chikumbiro changu kwamuri, handisingakumanikidzei, aiwa, chikumbiro changu kwamuri kuti kana makakanganwirwa zvivi zvenyu naMwari, ndinoreva kuti kana muri mutendi akatenda akakanganwirwa, chikumbiro changu ndechekuti sezvamakakanganwirwawo naKristu imini, manga madii henyu kuchikanganwira mai avo. Ishuwa vakakutadzirai, ishuwa vakaronga kuita zvakaipa pamusoro penyu, but nokuda kwenyasha dzamakaitirwa naMwari mukakanganwirwa. Shoko rati chikanganwiraiwo ava kana vaine mhosva nemi, Kristu sezvaakakukanganwiraiwo imini. Saka chikumbiro changu chinoti manga madii henyu kungokanganwira mai ava. Hallelujah. Ndo chikumbiro chatinacho, kuti mamadii kungovaregererawo henyu, vakakutadzirai ichokwadi. Amen. Amen. Vakakukanganisirai ichokwadi, asi tinokumbira kuti dai mavaregererawo kana muchitenda kuti imi makaregererwa naKristu. Hallelujah. Amen. Kana mavaregerera vosunungurwa kuti vaonewo machiremba angavabatsire panyama yavo kana zvichikwanisika, vosunungurwa kuti vaonanewo nevana vavakazvara, nekuti mwoyo wekubereka unorwadza. Haleluya. Hatisi kukumanikidzai, hatisi kukurovedzerai, hatisi kukufoboterai, tiri kukumbira semukuru wedu, nekuti isu sevateeri venyu tine zvinhu zvizhinji zvatinofanirwa kudzidza kubva kwamuri zvakanaka. Haleluya. Nevana vari muno muZimbabwe vamunoti mayuthi vane zvizhinji zvavanotarisira kudzidza kubva kwamuri zvakanaka. Saka chimwe chinhu chamungadai mavadzidzisa chandinokumbira ndechekuregerera, kuti kana ivo vana vozotadzirana munyika umu vakasike kuregererana, kuti zvichengetedze runyararo munyika. Nokuti vanhu vakasaregererana panomuka kurwisana, panoita civil war. Saka kuti varegererane zvakanyanya kunaka, asi zvakanakawo kuti vadzidze kubva kwamuri. Sema leaders, dzidzaiwo kuregerera, makatadzirwa tozviziva, asi madii kungoregerera. Amen. Kuti vana vadzidzewo kwamuri kuregererana, even mudzimba mavanowanana vadzidze kwamuri kuregererana, vachengetedze waniso dzavo, mamereji avo.
Amen. Nyika yedu ilakike iende kumberi. Tigosvika pakuachiva 2030 vision. Chikumbiro chatiri kupa kuvakuru vedu. Nyaya yatekeshera nyika dzese zvakamira sei kana mukasimuka nhasi mukati I forgive my former wife. I want to lead by example. I am forgiving my former wife. Come and see your children. Take them home where you are. Stay with them for such a time, then bring them back. Pasi rese rinoona kuti this is a leader. Hallelujah. Nenyika yeZimbabwe inoona kuti this is a leader. Nokuti mukazaenda kwavari muchiti I want to be your leader, kunaka kuti mutambisa henyu nguva mune makatova leader wavo kudhara pamakangoita izvo. Hallelujah. Saka ndo chimwe chikumbiro chatinacho. Chechipiri ndechekuti tinokumbira kabineti yehurumende yedu itarisise mutemo wayaisa wekuti Mwari akunamatwa navanhu vakabayiwa majekiseni chete, kuti mutemo iwoyo unonakira Mwari here. Imbotarisai futi kuona kuti hamungaone here imwe nzira yakanaka yamungagadzise nyaya iyi nayo. Amen. Takumbirawo kuvakuru vedu kuti mbotarisai mutemo uyu wekuti Mwari akunamatwa nevakabayiwa voga. Zvingodaro here? Hallelujah. Chechitatu ndechekuti tinokumbira kuti mutibudire pachena, nekuti pakutanga pakauya vaccine makaita a public announcement yekuti vaccine haimanikidzwe munhu kubayiwa. Amen. Zvakazochinja here kuti yakumanikidzwa? Tibudirei pachena kuti tizive kuti toita zvipi. Hallelujah. Zvakazochinja kuti vaccine yakumanikidzwa. Ndimakambotaura kuti haimanikidzwa. Amen. Hallelujah. Chikumbiro chatiri kupa kwavakuru vedu nekuti they are there for us. Information yese tinowana kubva kwavari. They are our leaders. We deserve all information from them. Hallelujah. Amen. Ndizvo here kuti vaccine yakumanikidzwa. Alright, kana yakumanikidzwa, Zimbabwe is a free religion country. Every Zimbabwean is entitled to be affiliated to a religion he or she wishes. Saka isusu tine faith yetu yatinayo mukunamata Mwari. Faith yatinayo inoti we are protected by God. Mutemo unoti here faith yatinayo haifane kuri recognized negovernment. Atiziye tikumbiro kuti mutitsanangurire. Amen. Hallelujah. Ndo zvatingade kuziva kubva kuvakuru vedu. Mwari vachitibatsira nekuti isine faith. Ende faith yacho yakanyorwa mushoko raMwari kuti haifane kutambwa nayo kana kuchinja. Hallelujah. Saka inini faith yandinayo pano pandiri pana. Ndine faith yekuti whatever comes, God protects me. Whatever. Proverbs chapter 3 verse number 5. Trust in the Lord with all your heart. Trust in the Lord with all your heart. And do not lean on your own understanding. Verse number 6. In all your ways. Acknowledge Him. Acknowledge God. And He will make your paths straight. So we have trust in God. So we have faith in God. That He will protect us against this COVID. Amen. And He has proven so since March 2020. He has protected us. Hallelujah. He has protected His church. And He continues to do so. That's our faith. Amen. Saka constitution yedu yatinayo inoti faith yedu iyoyi. Hakuna mtemo unotitorera faith iyoyi. Hakuna.
Haleluya. Ndokutenda kwatinako ende tinotenda kuna Mwari mupenyu wakasika nenyika. Yes. He is the protector of every mankind. Haleluya. Amen. Saka tinokumbirawo kuti mumbotarisazve mutemo wokuti vanhu Mwari akunamatwa nevanhu vakabayiwa chete. Imbotarisai futi mutibatsirewo. Haleluya. Amen. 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 Ndozvikumbiro zvatinazvo zviri 4 vanokwanisa kunosvika. Endai munotikumbirirawo muvaziise kuti ndozvikumbiro zvapiwa nechechi. Isi hatizi vemachechi, tiri vechechi. Haleluya. Amen. Isi hatizi vemachechi, tiri vechechi. Chapter 12 yamabasa inoti haleluya. Hazokunzi vemachechi izvo, hamene vanonzi vemachechi. Isusu tiri vechechi, kwete vemachechi ayo. Acts chapter 12. Acts chapter number 12 verse number 1. verse 1. Zvino nenguva inenge iyeyo mambo Herodhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Yes. Herodhi akanga asingatambudze vanhu vemakereke, anga asingatambudze vanhu vemachechi, aitambudza vanhu vechechi. Hallelujah. Amen. He was one of the members vechurch. Akauraya Jacobo, akauraya James, mukuru wa Johani, one of the members of the church. Nemunondo. Amen. Amuraya. Zvino akati achiona kuti zvafadza vaJudha zvokuuraya kwaJames, ndokupfuura akabata Petro akanosunga Petro, a member of the church. Peter. So Peter was a member of the church. Hey. James was a member of the church. Yes. So was James in the Roman Catholic? Good. Was Peter in Salvation Army? No. But he was a member of the church. Yes. Hallelujah. Amen. Saka kana Peter asingambopinda Salvation Army, iye akanga ari member of the church. Zvazvinoreva zvetoka ndezvekuti Salvation Army is not the church. Yakanga iri Peter a member. Yes. Yeah. Huh? Yes. Hallelujah. Amen. Herodhi akatambanudza ruoko rwake kuti atambudze vamwe vechechi, auraye James wechechi, ndobva asunga Peter wechechi, aitambudza vei vechechi. Haleluya. Amen. Saka zvinoreva kuti shoko ratirambira kuti Peter haana kumbonamata Mwari ari musangano rekwamugodhi. James haana kunamata Mwari ari musangano rekwamugodhi, akanga ari muchechi. Chechi rinotori sangano rakasiyana nemugodhi, pakuti chechi yakatangwa naJesu Kristu pamuchinjikwa, ndo yakapindwa nana Peter. Amen. Vane history yakakwana vanoti AD 62. AD 32 andi? AD 32 or 33. Ndo pakatanga church. Inino history yekuti mugodhi yakatanga 1932 ndinayo. Which means kana mugodhi yakatanga 1932. Zvinoreva kuti mugodhi yakatanga 1932 years after church yatanga. Aiwa, after church yatanga. Saka pakati 1932 years ndoba mugodhi yazotanga, but church yanga yapo kudhara. Saka ndakuva kutaura church is 1932 years older than mugodhi apostolic.
Haleluya. Amen. Saka mashoko asina kunaka kutaurira vanhu asi ari echokwadi. Anoti saka mugodhi haisiyo chechi yaJesu yakapindwa nana Peter. Haiziyoba. Saka isusu hatizive machechi, tiri vechechi. Zvese zvamuri kuzva zvikunzi vemachechi, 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 aiwa havasi kutaura vemachechi. Nyaya iri kuitika ndeyekuti vada kunyasosara vakunyasoona kuti chechi yacho ndeipi, nekuti aya ari kunzi machechi achokomplaya neodha yapiwa yekuti vakabayiwa chechi ndo vanonamata, vakatotanga kukomplaya. Saka pachasara chechi ndo isiri kuzokomplaya nemaodhazi iwayo. Saka wozoona kuti alright, iyi ndio chechi yacho. Saka persecution yotanga. Vari kuita screening, vada kuburitsa chechi pachena kudai kuti ndeipi. Haleluya. Amen. Amen. Lockdown ine ichitanga zvakanzi apatenderwa vemachechi vavhara. Sezvo vemachechi vakavhara, vana Muparinga vakarega kuuya pano, vana Matema vakarega kuuya pano, vana Shawa vakarega kuuya pano, vana Chiwenga vakarega kuuya pano, nokuti pakanzi hapachabvumirwe vanhu vemachechi vakaregera, asi vechechi hatina kurega. Saka takatozviexposa ipo paya, vakatoona kuti ava type yevanhu ava iyi type izvi ndio type yatiri kutsvaga. Saka vada zvinyatsobuda pachena kuti ndiwo here zvechokwadi. Haleluya. Amen. Amen. Saka vachauya takaungana vosvikotora makadhi ekubaya vaccine, wana pasina kana hwana ane kadhi kubva kwatiri isu vafundisi vacho kuenda kuchecho, hapana kana hwana ane kadhi rekubayiwa. Haleluya. What right? Ndimona wataitsvaga imi. Amen. Amen. You are under arrest. Amen. Amen. Saka kana masungo akumana, ofa yamuchapuwa yekutanga ndeyekurinaunza chitendero chamuinacho. Ndiyo ofa yekutanga. Unotanga unzi unoda kupfuura mberi nefaith here kana kuti wosiya faith wejoina umwe. Iwo ukandoda kupfuura mberi nefaith wanzi okay, right, bararai munhu mukati toda kuzomuna. Haleluya. Amen. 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 Unoda kubayiwa here kana kuti uyoti iri kubayiwa kwete. Haleluya. Amen. Saka iri kutsvagwa, chechi iri kutsvarwa kudai, vachibviswa marara. Ida kusara iyo yakamira yega kudai yawati pachena fowaya. Wati ya izvi ndio chechi yaJesu. Yes, zvakamboitika izvozvo. Acts chapter 4 verse number 18. Uza hapana chitsva pasi. Hakuna chinyonwa. Yes. And when they had summoned them, Peter and John, they commanded them not to speak or teach they at all. commanded Peter and John not to speak or teach at all In the name of Jesus. in the name of Jesus. Verse number 19. Imbonzwa. Yes. Peter na John vaparidzi vapostori vaJesu, Yes. vakatumwa nemisheni yekunoparidza Jesu, Yes. vatorwa nevaJudha negovernment. Yes. Haleluya. Yes. Ndobva vanzi musazotaure futi kana kuparidza kana kudzidzisa munhu Yes. nezita raJesu. Yes. Takukuregedzai on that condition. Yes. Musazoparidze futi Yes. nezita raJesu. Yes. Haleluya. Amen. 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 Ndo condition yavakapuwa Yes. for their release. Yeah. Zvokuti iwe wakafunga nyama Yeah. unoti Yes. marori wari kuitwa vanhu munomaka Yeah. regedzai mundibude Ndibude. Yes. otati zvaJesu handichataura, Anjataura. Yeah. onzi saini apo tosaina kuda Yes. kungodaro chete. Yes. Haleluya. Yes. Wozengesa udangwe saisau nekuda kwenyemba. Yeah. Yes. Pazvaitaurwa kuna Isau nana Jakobho kuyo, Yes. zvoda kutodudzirwa kuti kuno kuzvaizaitika sei. Unobva uchabikwa nyemba, Yes. asi you can sell Yes. Your birthright. your birthright. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Verse number 19. Verse number 19. But Peter and John answered But Peter and John answered and said to them, and said to the ministers and the Pharisees, open quote,
whether it is right in the sight of God, whether it is right in the sight of God to give heed to you, to give heed to you rather than to God. rather than to God. You be the judge. You be the judge. Yes. Saka zvakamboitika. Hallelujah. Akuti tonga inega mumene. Yes. Kuti zvingava zvakarurama here kuti titeerere imi kupfuura Mwari nokuti imatitire muparidza. Hallelujah. Mati vanhu vasina kuba varege kunamata va. Saka tonga inega toteerera imi here kupfuura Mwari. Obviously, if it is the church, it will not listen to men more than God. Hallelujah. Amen. Obviously, those are it. Whether death or life. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Shadrach na Meshach na Abednego wanoti. Amen. Kunyango Mwari wedu akasatirwira. Kana akatirwira. Zila ini mambo. Kuti hatisi kuzopfugamira historia ya maisaba. Whether God watirwira kawada wana. Amen. Vachiziva kuti Mwari anovarwira. Saka nyaya iri kusvika muno muZimbabwe pasi rino rese haisi vanhu varume. Inyaya yechokwadi but yakutsvaga vanotenda. Ndo pachabuda pachena kuti vanhu vese vari kutoona mata Mwari muZimbabwe havana mati Mwari. Ipapa pavakubuda pachena. Hallelujah. Amen. Amen. Ndaona umwe akanyora nyaya iyoyi yekuti vanhu vakabayiwa ndo vakunamata chete. Amen. Amen. Azonyora nofunga journalist ndiwo ku-UFI. Nekuti azonyora achiti nyaya iri kuitwa yakatageta makandiwa. Ndomanyorera aita. Hallelujah. Amen. Haina kutageta makandiwa, bayo makandiwa vakazoconsider vakazotaura kuti bayiwai. Asi vakazoti zvawo inini I will be the last to be vaccinated. Imese mapera kubayiwa. Asi akati dini? Bayiwai. Pakutanga makandiwa vangu vataura kuti inini ndichaenda kujeri nemhuri yangu. Because I will disobey my government. Pavaccina. Ndobva vatonzwikwa matauriro evanhu vaona kuti munhu une influence aina anogona kurambidza anobayiwa. Hallelujah. Yeah. Vanokuinganirwe seri usiku. Hallelujah. Saka aimba usiku ndopa akazochinjira kuti bayiwa henyu. Saka asi yakatagetwa. Akatagetwa chechi. Satani anoziva kuti chechi inoramba zvinhu. Amen. Saka ndo yakatageta. Hallelujah. Ndopo uchazoona kuti yanga uchiti chechi makore ese aya haisi. Haisi. All these years wanga kuti ndikuenda kuchechi haisi. Nokuti mufundisi achakudza kuti varume bayiwa imese. Kuti mufure mberi muchinamata Mwari kana musina kubayiwa hamunamati Mwari. Saka ndimwari upo anamati vana vakabayiwa chete. Hallelujah. Amen. Hanzi ine shoko raMwari. 1 Peter 2:9. 1 Peter chapter 2 verse But 9. we are the chosen race, But we are the chosen race, the king's priests, the king's priests, the holy nation, a holy nation, God's own people, God's own people, chosen to proclaim the wonderful chosen works to of God, proclaim the wonderful works of God. who called you out of darkness. Church is the nation of God, the priesthood of God, chosen to proclaim the wonderful message of God. So it's only the church that preaches the gospel of God. They were chosen for that. Only the church. Hallelujah. Izvozvi matauriro atiri kuita dayanga isiri church haitauri zvatiri kutaura panapa. Mwanai matonzo vataura kuti enda munabayiwa zviise pasi vakuru. Aiwa painzi zviise pasi pavakuru hazvina kunzi kana vakuru vachimhura shoko mozviise pasi pavo. Hallelujah. Painzi kuzviisa pasi pavakuru kuti mutemo wenyika unoti unofanira kuva nechitupa. Tora chitupa.
Kauda kudriva motikari diki class 4 tora license racho. Audrive usina. Kana wada kuenda kuZambia kana kuSouth Africa tora passport. Uende nepassport. You're not dindi kwa paboti. Hallelujah. Ndio kunonzi kuzvisa pasi pemasimba makuru. Kuteedza mutemo wemararamiro anoitwa munyika. Kana kudriva rori ita class 2 nedefensive. Hallelujah. Kana wada kudriva bus pakunowa class 1. Asi class 1 hauende kunodriva ndege nayo. Kunotowa imwe class kundege. Kuita izvozvo ndokuzvisa pasi pemasimba makuru. Hallelujah. Wobhadhara mutero tax. Ndokuzvisa pasi pemasimba makuru. Nokuti ndo vanotokolekta tax yacho vachitekera Mwari. Saka imbhadharai tax. Hallelujah. Saka kuzvisa pasi pemasimba makuru hakusi kusapota musangano. Aidha wewe MDC wezanu. Ayo, hazvina chekuita nemusangano wezanu. Hallelujah. Amen. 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 Saka nandanga vantu kana vakuparisa vakaona zvise pasi tsigirai musangano wezanu. Ayo, vakutsigira zanu hakusi kuzvisa pasi pevakuru. Nekuti zanu havasi vakuru. Zanu political party. Political party negovernment zvakasiyana. Mukaona zvafanana paita corruption. Corruption ndio inoita kuti government neparty zviite zvimwe chete. Kana pasina corruption party yakazvimirira uko. Ndosaka headquarters yavo iri uko. Hurumende iri kuno. Zvakasiyana. Ati kana paita corruption zvinofanana. Hallelujah. Amen. Kana paita corruption zvinofanana. Unoona president wenyika kana akunopa command agriculture anopa vanhu vemusangano. Kuti uyu murume uyu haasi kumirira nyika, ari kumirira party. Amen. Unoona NMP asarudzwa muconstituency ine vanhu vemapato akasiyana siyana ohwina, anoenda kuparliament anomirira party. Kana akanzi ndaunopa vanhu chikafu constituency kwangu kune nzara, anonzi ndoda nekati zvezanu. Saka uyu haasi MP wevanhu bauyu ndewezanu. Saka hatidi ma-MP ezanu muparliament, todai vanhu. Hatidi ma-MP MDC muparliament, toda ma-MP evanhu. Anoti kana ahwina anonomirira munhu wezanu nemunhu weMDC zvakafanana. Vantu vepati vari muparliament apa. Ndozvamutoona vachikakazhana, kukakazhanirana pati. Amen. Amendment bill number 2 yakawinwa on party lines. Nokuti zanu yanga ine majority. Haina kuwinwa kuti ndosinoda vanhu vari pasi apa. Aiwa, vanhu havana kutongoconsult kuti vakuamenda. Asi ndo vakavhota kuti ndaimotimirira. Kana makuita zvinhu motiudza kuti muda kuita zvinhu. Vakangoamenda. Vari kumirira party. Hallelujah. Saka hatina ma-MP anomirira ma-constituency muZimbabwe. Tine ma-MP anomirira ma-party. Abiti anomirira MDC alliance. Chokozani kupa anomirira MDC T. Hallelujah. Amen. Amen. Hey. Uyo anomirira ZANU PF. Saka ma-MP e-party hasi evanhu. Hallelujah. Amen. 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 Minister wegovernment anomirira party. Ndizvo. Hallelujah. Politics is a dirty game. Reka ndikutaurire. Unomirira party. Yes. Pama-primary elections. Yes. Pachisarudzwa achazonomirira muconstituency yemakonde south. Saka pama-primary elections ndopaunomirira ZANU PF. Yes. Hallelujah. Amen. Kana wakuenda kunokondesa kumakonde south constituency pageneral election hausi kumirira ZANU, uri kumirira vanhu. Uri kumirira Makonde constituency. Muri kumirira Makonde constituency. Ine vanhu vemapato Zvokuti kana wangohwina kumakonde constituency, you cease to represent ZANU PF. Wakuya kuno kuparliament kuzomirira Makonde constituency. Saka kana mugwagwa wemakonde ukagadzirwa, wagadzirwa munhu weMDC nemunhu weMCA nemunhu weZANU PF, vese vanodhiraivhamo.
kana kwauya chikafu cha Johannesburg World Food Program, munhu weNCA, munhu weMDC, munhu weZANU sagara kare chibaba. Azvidi kadzire musabanezo. But kana uchiwirira pati, ndopaunoti vanosabata musabana waone chikafu. Tine vamiriri vemapato kwete vavanhu. Hallelujah. Amen. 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 Ndikutokuudzai chokwadi, iye hazvina basa kuti ndibiti anomirira vanhu. Bebati anomirira pati yako. Amen. Amen. Ndio danger iripo manje, ndokusanganiswa pakati papati negovernment. Saka government haichashanda basa rayo, yakushanda basa repati. Pati iri kuadvansa maprograms ayo through government. Hallelujah. Amen. Saka msora kuti command agriculture ipuwe munhu wese wese. Unofanira kunaka shonzoro weZANU-PF. Command agriculture chirongwa chehurumende chopuwa munhu webato. Saka ari kugoyera ndewechi? Ndewebato. Saka idisguise kuti government. Hallelujah. Yeah, mashoko acho havanakidze iwo havade kuhanzwa ivanhu, but ndozvari. Apa isi apa iye ndati biti anomirira MDC alaini. Ndoza kumtora kuti biti namonzora hawirani. Aisi nyaya yeconstituency ba, inyaya yebato. MDC alaini. Avaonani? Amen. Hallelujah. Monzora akaona kuti nezanu unodya. Ndoba vanotokwati nezanu. Saka nataka kuita zvezanu muparamendi tokutsigirai. Kuita zvezanu kwete zvevanhu. Hallelujah. Amen. Saka muri kuona mistake iripo panyaya dzedu dzematongerwera. Ndobaona kuti mukristu kupinda munyaya idzi kati unenge wasvibiswa. Amen. Hallelujah. Alright, idzi haragaiti vasire ndedzawo. But the judgment is coming. Hana basa nokuti waisapota zvipika. Mwari haasi kuzotarisa patika. Amen. Yes. Pfuura mberi muchana. Ndapana mabasa ipapo. Hey, dai Mwari vatibatsira.